for tuning into Zim News Beat TV. Sokoneza mazi para muntu aitia one pagona aimuka aramuka alikumanda achigononza kuipa apa nikangana rero muntu abwera adazapatiriwa adapombolewa apa adapasiwa mwana muntu yofanda abwera ime konde wawa ndimaliza ndicheze naye muntu yakufera uzabwera kuti ini timu ndatenzo bwino apa ndabala pane muzukuru wa sekuru anonzi Tari airarama kumashure kwari munhamo nemumatambudziko achimuka ari kumakuva asingaroorwe asina mhuri asi ndakamubatsira kubva ndamubatsira iko zvino ane mhuri yake nhamo nematambudziko zvairarama achisangana nazvo zvakapera ndinoda kuti anogara pake ega apo ndakapedza kutaura nevazukuru avo azondipupura agondipawo testimony rake. Ivi muona msikana? Hai muri kuonera musikana ari kugarapo. Akambouya kare kare mumatare airoiwa zvikuru uyo achimuka ari kumakuva mazuva ese asina kana mwana. Kana makatsvaga pazvivhitivhiti apa vanenge vakachengeta muzvivhitivhiti kare kare akatombobuda pachivhitivhiti mwana hanzichibva ipapo nemwana pari kunaya mvura chimbogara pasinganaya mvura. Hatina mapirisi ekuzomurapa mwana ndiko. Gara naye pakati. Hanzi ukatambura zvikuru kuti uwane mwana muchengetedzi. Kuja tudu na tudu. Waijiswa tsvina netsvina kuti musipamiri pangabatwa. Apa ndingangara imwe avanda funona fonzeni mudende ngani yavo apa nangoita kubagwa kuti mumazi kuvhumba apa zvichakutawa nakuvewa ingani ndiyakuiba kutopera pabao ataipa naufendi funoti ukonzeri zvikati ukonzewe chichamundu zvakanaka. Vazukuru vanzi nasekuru ndaverenga pagirazi rangu apa ndaona nhamo nematambudziko zvamararama muchitambudzwa nazvo kubva nguva yakareba. Hanzi ndaona mweya wegondwa waturuka mukati menyu. Ndaona vanoshandisa mishonga yakaipa inoda ropa revanasikana vemukati memusha. Ndaona hubatwa hwakashata vanasikana kusaroorwa dzimba kusamira. Ndakaona vanasikana kubuda pamuviri ropa ravo richingonoshandiswa nevanoita misikanzo yekubata mishonga. Ndakaona zvekare tuvana tudiki kungouraiwa tuchifa zvisina tsarukano mukati menyu. Ndikaona mishonga ikaipa mishonga yemheni. Ndaona pamba pasabhuku mheni yarira. Ndikaona pamba pamunda pasabhuku mheni yarira. Hushereketwa hurimo mukati menyu mega mega pachenyu imomo. Nazvinonzi unyoro huno ndaona kamwana kadiki kakanofushirwa nhasi. Mangwana kuseni muchinoona guva mukanoona nhumbi dzake nedziri panze. Hanzi ichokwadi here chandiri kutaura ichi kana kuti inhema? Nawe kumanika minyenge pera mandoda apa. Hanzi usakochekera makumbo epamwe ndiwe ukauraya. Hanzi amai vekamwana simukai tone mutsanangure zvikaitika pamwana wenyu nekuzowana kwamakaita nhumbi dziri panze. Wabva kupi? Taura zita rako. Ndinonzi Ningi ndinobva kwakati. Taura zvakaitika pako.
ndauya pano kunobatsirwa shure ndiridzomana ndikasununguka ndikapiwa mimba kumadziro ndarambwa nomurume zvandanga kudotita ndagara naye mimba yakanizimba zvokumatu ndasununguka mwana wangu yazvo ndakatorana naye ndakakutomupa mukaka ndarara naye mwana wangu kachena kakuma1 mwana zvashaya zvandakuradzira kumafoni mwana paakaenda kutariswa nevamwe paakanasvika tsotsa wakuona gura kafukuru Anzosachema. Chani lazidika. Anzokana gwara kafukurwa chii chakazoitika? wazena tasamuka wakamona musamana Kana imwe alideli mbwena mbobaisi mtazana mstovere ingane ikunote penamo musera ine za yara kwa damu kama mimi cheza mwana aliwana nangu achita mokani steveri esha itoki special boka sana kuzana Hanzi nasekuru kana ndimi sabhuku muchizvionawo zviripo here ndo makuna kaya atanga tichitaura kuti pasi pano hazvidiwe nemhepo zvinopa kuti kurarama kwedu kuve kukukutu tisararame zvakanaka munzvimbo ndo zvipiri kai zvakanaka napo nhau yenyu iyi ndaona kuuya kwamaita pano vamwe venyu varamba kuya imidaira imani hanzi vamwe venyu varamba kuya vamwe venyu vane chavari kuziva chavakaita pamwana iyeyi mazvinzwa vazukuru asi ndichadzidzisana nemi ubatwa hwese hukaitwa nevaroyi venyu ndichakuudzai asi izvi zvichasvika pakuzondisumudza kuti ndiende kumusha kwenyu ndonopinda mumusha menyu ndibatsirane nemi ndiparadza uromba huri mumusha mako sabhuku wazvinzi akafunura mwana apa zvevero ndisa madzina awo kuchoka kusojeranga ndesa vese ara uyi ndikafuna vanhu kutapera zvakanaka hanzi nasekuru ndichada doesn't matter pano mazvinzwa here munomuziva here very good doesn't matter ugara uripo panapa zvakanaka zvikanzi ndichada tafadzwa pano kuti mashops awo doesn't matter ndikoni ndeupi doesn't matter right hanzi ndichada tafadzwa kuti mashops zvakanaka zvikanzi ndichada John panapa baba veuyu mwana hanzi arambirei kuya enda iko kusekuru anda isekuru anangwa kutsvaka zvindomborosa manje nankana kuti arevera tazvinamuparizani hanzi mazviona kavazukuru pasi rose rinotoziva kuti kuna tasvi simbi hombe n'anga hombe inopedza nhamo nematambudziko
Anditi mazvona. Chitarisa iko zvinhu vamwe vakuponda vanhu uko vachitora zvombo zvemubhurugwa kuti vaedzewo kuita zvinhu zvokuti vavarire kusvika pana Tasva asi havasvike. Muri kupanzwisa vazukuru? Ife ngane yedu yatiwa nayo ingane kuti uyu muntu adwara atazirirwa ngaabwere. Inini pane hunyanzvi hwangu ndepekuti munhu anenge arwara ambotendererwa naye kuzvipatara, kun'anga, kumaprofita atadzirirwa uye ngauye pano. Uzoti ini ndikaite bhe naprofita. Hanzi inini handimisane nemaprofita. Kana kuita bhe tintana naprofita. Kana kuitana beji nemaprofita so aiwa hanzi aiwa handitane beji nevana. Kuti aite simba mamvu achova ini. Nekuti maprofita acho naye kuti vaite simba rekufembera rekuprofita kuita zviprofita zvavo vanotoya pano ndisitotoa pamagora yekuti vagone kuona zvakavanzika. Ine ndipirane kuprofita kuti ndifuna kusimbisiwa. Saka inini handimire kuprofita kana kuti handimire kuita un'anga hwangu ndichimira ndichada kusimbiswa kwete nemaprofita kwete. Ini ndinotosimbisa maprofita. Vanouya pano kana mukana matelevizioni kana makatarisa ma-TV aprofita ndabwera kwaifanya bezo tisimbise tuone. Munotoona maprofita ndiyo anotoenda kun'anga kuti akwasekuru tigadzire mishonga yekuti tigone kuonawo zvakavanzika tiitewo magiraza. Maprofita ndiyo anotouya kun'anga. Kunyabairoko pane akamboona un'anga ichienda kumuprofita kunotsvaga kusimbiswa. Apa pana maprofita ari pakati penyapezo. Ngawasimuke arikuda kutraya kuratidzwa anotraya kuda kuprofitawo ngaangosumuka aropafadzwe. Maprofita kana vari panoda kusimbiswa apa hamusi kubuda paTV. Simukai musimbiswe mupiwe chiprofita chacho munatso kuona Robert Alright, pamsoroi. Zimroyo. Zimroyo. Chereresa imunzwe sekuru varinotaura naRobert vachimubvunza anova ndiye wemedia. Ine ndifuna chokwadi ndawanda. Zvakanaka ndoda kutaura chokwadi chakawanda. Makuwa chokwadi. Hanzi makuwa ichokwadi. Wana profita anchoka pano pita Nigeria, pita Chipinge, pita jani ndi profita. Hanzi wakona mprofita akabva pano akaenda ku Nigeria, akaenda ku Australia, akaenda ku UK, akaenda ku yes, hongu muprofita. Akupita kapanda. Hanzi kwaanenge achienda ikoko kwaanenge achienda kun'anga kunoromba kuti aite chiprofita chine mbiri. Mumafara. Mapanzwisisa ere wazukuru? Ine nyambezi. Asi ini ng'anga. Kune kwandigaramuwa topita profita kandisimbise. Hanzi pane kwandingaendewo kumuprofita kuti ndikutsvaga kunosimbiswa kumuprofita here. Zibura. Zviriko. Ai mutawira ndingamuyaona. Azite. Sabhuku. Zviriko wambozvona. Asi zvaunozivawo ndezvekuti chii chinoitika pakati pemuprofita neng'anga. Ndino chinonzi chokwadi wazukuru. Ine ndamalize. Hana sekuru ndapedza. Ananga taswata nyamara. Ine ndingura rini. Ine. Hanzi vazhinji vanondiziva vanotaura kuti Tasva akanyararisa umode umangange nevamwe vanhu. Hanzi chikonzero ndechekuti ndiri imbwa isingahukure ndinongoruma. Akataka kuti ndikusiya rini. Akataka kuti ndikusiya rini. Hanzi akarega kusarenda ndimusiye. Ndosimbiswa neng'anga. Ng'anga inoenda kuchinokoro chaene pasi pemvura. Apa ndamba dzukuru wangu achireva pandabwera kuti imwe mama atee kuna gungano taungananye gungano kuti atere na profita tantani zvine ndinotasvichane zvimwe ndabwera zatatira vanhu iye nyabezi na profita ndabwera kwa ini bwita ne ku profita zvakanaka vazukuru nasekuru ndofunga mazvinzwa
kuti ndakuudzai kuti ndiri imbwa isingahukure ndinongoruma ndakanyarara naika ndofunga mazvinzwa kuti hakuna muprofita anosimbisa n'anga asi n'anga ndiyo inotosimbisa maprofita kuti vavepo makona nemagirazi nemagora en'anga mazvinzwa here vazukuruko kana akabwana na mankhwala kuti wa uchigwa pa mankhwala nawe profita kana ndakauya nemushonga ndakakumwayapo wodonha iwewe kana kuti angava muprofita anokumwaya zvaanokumwaya wodonha hakusiba kureva kuti simba rechiprofita asi mushonga wakapiwa kun'anga zikumva fara mazvizereko kana kukutondeka na ndode kana kukutondeka na mumwe kana kukunongedzera nechigunwe chisoka kana kunongedzera netsvimbo yake muprofita hatitika harisi simba riri kubva kuchiprofita chake asi simba remushonga mishonga yavanopiwa nen'anga idzi vanatasva naika manja mlega amoko ndingozi asazvizvo rubuda badesharera hanzi nhasi ndiri kubuda izvozvi kutaura kwandiri kuita ndiri kubuda patv ndiri kubuda palive izvozvi izvi kwandiri kuonekwa pasi rose ndichitaura izvi vandiri kutaura izvi robert kana anakureva kuimba hanzi nasekuru mashoko yangu andiri kutaura uri kumanzwa here muzukuru ari munzeve ndati tani hai ndati kudii mata hakuna muprofita anosimbisa n'anga maprofita ari kutouya tichitoasimbisa kuno tichiapa masimba pamwe nemishonga kana akapinda kunze kuNigeria kana vachipinge akupezana na n'anga ikoko kana akaenda kuNigeria kana akaenda kuEthiopia kana akaenda kuUganda ari kunotsvaga masimba yaari kupiwa nei nen'anga n'anga ndiani n'anga ndiani tasva ndavana tasva ife tapata chinyakare chati chamuno mudziko ona dziko rinodza mpondoro hanzi ndisu takabata pasi pano ndisu mhondoro nekuti varidzi venyika imhondoro vatungamiri venyika hongu varidzi venyika asi vanotsigirwawo zvekare nei nemhondoro hanzi mhondoro dzacho ndisu vana tashu chivantu umuvara muri kurinzwa here shoko imwe profita muriya kuti n'anga ndifiti endifiti tati hanzi kumaprofita kwamunoenda uku vamwe vanokudza kuti ha ukaenda kun'anga dzedze varoyi vaivai unonorombesa kun'anga hongu hanzi chokwadi tiri varoyi purasi kurombesa dzimwe n'anga dzinorombesa asi sekuru tashu ndofunga manzwa vati vanorapa vanouraya varoyi vanoita go back to center vanoparadza urombwa ndo basa ravo sekuru indofiti wangu pakuroza mundu akuroza anzake uroyi hwavo sekuru tashu kana vachinzi varoyi havazvirambe vari kuti hongu ini ndiri muroyi asi ndinoroya ndiri muroyi anoroya varoyi vanoroya vamwe vanhu saka tinoti sekuru tashu muroyi wevaroyi ehe mundu ukandizodewa ndofiti hanzi ukandivenga zvinoreva kuti uri muroyi bhosi kana munhu usiri muroyi haungandivenge nekuti ndiri mumiririri wako against muroyi wako saka ndivengwe kai ndinofarira mapanzwisisa ingani ndikurevera pesa kana dzikuresa rimve hanzi nauya ndiri kureva handisi kuireva kwamuri mega kutaura kuno ndiri palive Facebook ndiri kutaura ndiri pachivhitivhiti ndiri kuonekwa ndiri kunzwiwa pasi rose nevanhu vose vanorarama pasi nyika pasi pano vari kundinzwa handisi kutaura imi mubedzi muri muno mudare rangu iwe kana ngori nyamura tsapata dzako piri nadzo kane ngoni hanzi takura shangu dzako uende nadzo unogara nadzo kwauri kuenda uko mao dzatipasa mirando pa mangwana unozotinetsa kuti ndakasiya tushangu twangu apa ife tiprofita neshangu tiprofita matenda hanzi isu hatiprofite shangu kana dzashayikwa pano tinoprofita varoyi mamba hanzi ini ndinoprofita nyaya dzemishonga dzeuroyi handizoita chiprofita chekuzotsvaga bhutsu kundifembera hanzi nasekuru ini ndiri n'anga inoprofita uroyi
handisi ng'anga yekuti wabirwa bhutsu dzako apo ozoti sekuru femberai kuti bhutsu dzangu dziri kupi. Hanzi kwete handifembere bhutsu kuti dziri kupi, handinofembera zvikwambo nemishonga yakaipa neuroyi, ndo zvandinofembera, handifembere bhutsu. Saka kana munhu wauya pano chengetedza bhutsu dzako kuitira kana dzabiwa usazouya kuna sekuru kuti sekuru kana muchiona onai kuti bhutsu dzangu dziri kupi. Hanzi kwete, inini handione bhutsu. Pamusoro wevazukuru hanzi pamwe munozoda kuprofitwa bhutsu idzi, endai kuvaprofita ruta zvekuprofita bhutsu. Handiti kwete kuya pano pasekuru tafu panapa mutadza kuchengetedza. Hanzi kana muchida kuona unyanzvi hwangu pano, huyai nemurwere ndikurapirei, kwete ndifembere kuti bhutsu dzako dzaita. Sekuru Tashu vakasiyana nemaprofita aya anondofembera bhutsu. Sekuru Tashu anofembera murogi, vachirapa murogi, vachiparadza zvikwambo, vanofembera kuti chikwambo chiri apa wachibata mochiona. Kwete kuzoti sekuru Tashu femberai kuti bhutsu dzangu dziri kupi. Pano hatizvide izvozvo muyedzi. Manzi verazukuru, hanzi moda kuita muyedzo sei? Vamwe moisa bhutsu dzenyu muhomwe moti sekuru Tashu femberai kuti bhutsu dzangu dziri muhomwe. Zvinoporesa here, zvinobatsirei izvozvo zvekuti sekuru femberai kuti muhomwe munei. Iwe waisa bhutsu dzako muhomwe kuedza sekuru kudaro, zviripo izvo? Uyai nemurwere muone sekuru arapa. Hanzi wakandiita muyedzo kuti sekuru femberai kuti muhomwe wangu munei, hanzi ndokuuraya. Zvakanaka vasukuru, hanzi nasekuru ndinotenda. Newsbeat TV. Chandingafungidzire chaicho hapana, asi chinhu chiri kundishusha mukati memwoyo nekuda kwokuti hongu chiitiko ichi hachina kutanga apa. Inini ndakuda kuti ndinyatso kutsanangurira, chakatanga mudzinza risiri redu rineri. Tine mwana akafukurwa, akatowanika akadamburwa, asi ari wedzinza rimwe risiri redu rineri, asi ari mubhuku rino redu risisu, ndisi masabhuku avo. Asi chitiko ichocho takambomhanya nacho tikasvika, inini pamazuva ayo ndandichiri sekretary, sabhuku ari yemunin'ina wangu yeyu. Tikamhanya ndikasvika kudotito, ndakanoisvitsa kunyaya iyoyo kudotito, ndatumwa nasabhuku ndikaisvitsa. Tikazonzi no chiendai munoita zvinoitwa ipapo kuti mufusire mwana iyeyo. Takamufusira zvekare. Zvinoitwa ipapo mama? Takangonzi tinofusira chete, hatina hedu zvivanhu zvimwe zvatikaita ipapo. Sezvo baba wakewo haasi wemudhuze munomu, ndibaba wekure. Saka takazongoya tikafusira mwana iyeyo. Zvakare panzvimbo imwe chete iyoyo yakaitika chiitiko ichi zvekare, nokuti ndo panovigwa vana vacheche panzvimbo iyoyo. So chaitika ichocho, ichi cheduwo ichi chachepiri panhau yekufukurwa ikoko. Shuwa zvinhu zviri kuti kahadza tichiona zviitiko zvakafanana nezvizvi. Shuwa tazviziva kuti kwakafukurwa kuya. Ndakazo tumwa mushure monge sabhuku vasvitsa nyaya kwamambo. Vaida mukoma vakuru vamatanga kutaura navo pechituwa. Saka vanorwadziwa nemakumbo havagona kufamba. Ndopa vakazoti munin'ina, ona ndiri kudiwa kwamambo, zvino inini handikwanisi kufamba, chienda iwewe. Unonzwa kuti mambo vari kuda kuti chii. Chokwadi ndakasvika mudare ramambo, tikasangana navo, tikakurukura, kusvikira vazoti chokwadi tanga tichida vakuru venyu, asi nyaya iripo maindi yokuti handichapedzeredza newe. Ndakuda utungamiri hwenyu kuvakuru vemusha, sabhuku, mondivigirawo zvekare sahwira wenyu. Mouya makadaro, ndozokuudzai kuti
chiitiko ichi chinofambiswa sei. Chokwadi ndakadzoka ndikauya kuna mukoma ndikavataurira, vakati zvakanaka. Nezuva ratakanga tapiwa nachangamire iroro takazokwanisa kudzokera zvekare. Zvinova ndo takazoita hurukuro nachangamire kusvikira vazotiwa nyaya iripo ndeyekuti ndakuchitimi muchienda kunovhara gomba iri nokutarisa zvekare kuti muone kuti mukati macho hamuna here mutumbi womwana uyu, sezvo usiri kuoneka kunze. Asi ndichakupai mupurisa wangu achauya ikoko nezuva iroro. Ndiye achaona kuti zvese zviri kufamba zvakanaka here. Chokwadi takamirira pazuva racho ratakanga tapiwa kusvikira mupurisa wacho akazosvika. Ndokubva tazoenda kuguva kuyako. Takasvika Sawira akafukura kusvika pakaperera gomba, ndokubva zvaoneka kuti shuwa makanga musina munhu. Ndokubva tazomuti achidzorera nhumbi dzese dzanga dziri karekata dzakaenda akapfekedzwa dzacho zvakanga akaputiriswa zvese zvakangoti kata imomo. Ndobva zvazodzorerwa mugomba, ndobva zvafushirwa. Ndiri ipapo panhau iyi yezviitiko zvakadai, zvinhu izvi zviri kuitika mudzinza medu. Zvimwe zvacho hazvisi kusvika pakuti vana vari kufa vari vana, dziri kubva dziri mimba. Ndo zvakawanda zviri kuitika mudzinza redu izvozvo. Inini pachangu ndine vana vasikana 2. Mumwe mukuru wacho mimba dzaabva dzinogona kusvika 4. Mimba yake akazotiwo aita mwana wake 1 yanga iri yechi2 yokutanga ikabva. Izvezvi kamuzukuru kangu kari apa ndike yechi2 iko kai. Kumashure kwake ikoko kukazobva dzimwezve mimba dzinosvika ku3 dzakabva. Ndoya pamwana wangu wechi2 uyu ari apo. Tabva kuitika chiitiko ichochi. Mwana uyu akasununguka asi haana kuchema. Iyeyu watiri kutaura nezvake nhasi akazofukunurwa. Haana kuchema. Saka izvozvo zvinenge zvisingatarisirwe nokuti mwana kazhinji kana asina kuchema abva mukusununguka zviyazvi haararami. Zvimwe chete izvozvo ndo zvakaitika pane mwana wangu wandiri kutaura uyu. Fortunately kuti akasunungukira hake kuchipatara Chitungwiza General Hospital ndokwa zvakaitika. Akaita saizvozvo akangosunuka mwana uyu haana kuchema, ndobva atoshaika. After ichi chiitiko chemwana watiri kutaura nezvake. Izvezvi kutaura kuno unyoro huno. Tine zvekare mwana wedu ari mudzinza munomu akabva zvekare pamwiri papo yechi2 achibva. Ane vana 2 vakatosununguka zvakanaka. But zvakazongotanga futi manje ipapo akabva pamwiri gore rapera rineri. Izvozvi manje gore rineri wabvazve pamwiri zvakare. Saka zviri kuti shusha kuti mudzinza medu chambove chii chiri kukonzeresa kuti vana ava vapote vachibva pamuviri. Kozeta dzimwe ifo dzinozongoitika kuti vana vanzi auya haasi kuchema wadarikira. Dzawanda nyaya dzokubuda kwepamuviri kuri kuitika muvana vedu. Saka izvozvo ndafara zvikuru. Ndofunga maona kuti ndatanga kutaura zviya ndichikurumbidzai kuti munenge mauya nechirongwa chakanaka chokuti tiwane wanotibatsira pamwe tinganunurwe. Dzinza redu kana ndakaritarisa idzinza hombe muno munzvimbo yatigere muno mundisu dzinza hombe muno tisu futi kana pausabhuku tisu masabhuku makuru yacho, but ukuru hwedu hauzi kuoneka nenyaya yekuti dzinza redu kana ndakaritarisa tiri pasi zvisingaite. Tiri pasi izvozvi ndikakutaurirai munhu waMwari kuti pano patigere izvezvi hatina mwana kana ari kubasa chaiye. Dzinza redu rineri hamuna kana mwana anonzi ari kubasa. Munhu wese angoberekwa anofanira kukura ari muno woenda pachikoro papuraimari kana kusekondari. Kana apedza chikoro wouya wogara woita murimi. Munhu wese murimi, hakuna kana ari kubasa. Kunyange ukatopasa chikoro hakuna kwaunoenda. Tinavo vana vakatopasa izvezvi, vane chikoro varipo muno vakatobuda nemasubjects akanaka, asi tinavo vakatogara varimi. Idzinza iroro. So ndiri kushaka kuziva kuti chingava chii chaizvo zviri kundishusha siku nesikati
ya inifanika ini ndinosvika nguva yekuti pamwe dzimwe nguva handitowane hope handirare ndichigaya kuti tichararama kusvika kupi. Munhu wese achiita murimi ngaachiva murimi wacho chiitawo zvinopundutso paurimi hwacho. Hapana, vari kushanda vafana vamuri kuona, vari kusenza vafana zvandonyatsoona kuti vafana vari kushanda, asi chavari kushandira hapana. Saka tikawana wanotinunura ini zvingandifadza zvikuru sei kuti tionewo pamwe tingasunungurwewo zvishoma, tiwanewo zvinobatika muupenyu zvinotipowo hukuruka nohuremera hwokunzi chipendekari, dzinza rakakura, dzinza rine mutsindo. Izvozvizvi munzvimbo yatigere muno mukungotaura kunyange mukadzikira kana kudotito ndichitaura kuti tinoda kwa chipendekari munoratidzwa panapa. Tinozikanwa zvisingaite, asi kuzikana kusina basa nokuti hakuna zvatinobata muupenyu hwedu kana chatinobatawo maoko hamuna munhu waMwari. Saka mafambiro akaita nyaya sekutsanangura kwandaita ndiwayo. Takazofushira zvedu guva racho tikapedza, asi kuzoti pazofambwa hapana. Kodzinza sekutaura kwandiri kuita mari inowanika kupi mudzinza rakadai? Ingawanike mari yokuti vanhu tizofamba? Yakutodawo kutotova sokuuyawo kwamaita kuti mutibatsirewo, zvingatufadza fani nokuti mari yacho hapana kwainowanika. Vanhu tiri varombo zvokusvika pakupedzisira. Dzinza redu ndo dzinza rirombo rakakura. Vamuri kuona ava kanongori pamwe kota haitokwani, vari pano kota haisviki. Tine vanhu vakawandisa, vamwe vari mumapurazi, vamwe vari muno vacho mukaunganidzirwa vese munonyatsogutsikana kuti shuwa idzinza hombe, asi harina chinhu. Dzinza hombe risina chinhu. Ndiri kupa dzokorora kuti panyatsobuda zvakanaka kuti ndo zvatiri. Hatifanira kutonyara nazvo nokuti tiri kutsvaga kubatsirwa. Tikasazvitaura hapana kwatinoenda. Saka ndiri kuzvitaura pano ndakasimba zvikuru ndichiti aiwa kune vanotibatsira ngavatibatsirewo, pamwe vangatisunungurawo tikanunurwa, tivo vanhu vanoonekawo kuti ava pane vanhu apa. Ngati ndo maziro andinoita mafambiro akaita nawe. Ndatenda. Pane pandabata baba musati manditenda. Ndanzwa muchingotaurawo vanasikana ende chiitiko chatafambira ichi mwanasikana zvakare wemudzinza. Mati mambofambirawo here tisingataure hedu zvechiitiko chemanje manje chazoda mari kuti muwane kuenda kunobatsirwa kuti muzoti chakaitika? Mambofambawo here mega kuenda kumapostori kunopiwawo nhombo kuti muzoti chii chiri kumboitika pavanasikana? Tisati tatasa vanakomana ndanzwa kuti vari kushanda zvisingaite pakurima. Vanasikana ava vakaenda kuvarume vane mimba dziri kubva, vane vana zvakare vari kuzvarwa vasina uchema, makambotifambira here sana baba? Zvazvinoita mudzinza redu manje, munhu unotofamba wega. Unofamba uri wega. Hapana anobvuma kuti titofamba tiungane titi ngatifambe vakomana. Patinongotanga kutaura izvozvo tinogona kusumudza mumwe mweya wokusawirirana mudzinza redu. Ndo zvazviri. Ndiri kuda kuzvitaura ndisingamzvenge. Ndo zvazvitori. Saka kutoti ufambe unofamba uri wega. Zvino kana uri wega unofamba but vanenge vachikuona vanokuona iwewe usati watotanga kufamba kwacho. Unenge watozikana kare kuti uyu ari kuda kufamba, ari kuda kudai. Hapana pundutso. Inini ndafamba ndichifambira nyaya yevana vangu ivava vandiri kutaura kuti vari kungobuda pamiri. Misha yacho iri kutonetsa futi. Misha yevanasikana ivo iri kunetsa. Zvokuti zvinotonetsa kutsanangura kuti tingati chii. Misha yacho iri kunetsa. Vaite vana vacho havaite vana vacho. Hakuna kana chiri kubatika chinotaurika. Saka ndafamba. Asi zviri kukundikana pada ndiri kuendawo pane vasinawo simba here kana kuti vasina kutumwa kuti vandibatsirewo chaizvo chaizvo. Asi kufamba aiwa ndambotry. Ndafamba. Zviri kuramba munhu waMwari. Takatarisa zvakare vanakomana. Ndanzwa muchiti misha yevanasikana kugedageda kwemeno. Ko vanakomana zvakare mimba dziri kubva here? Zviri kufambawo sei kumadzimai avo? Vari kutombowana here mukana wokuroora kana kuti zviri kungopererawo mukuti se pedza chikoro worima ako ongogara uri jaya? Kuroora zvavo vanoroora. Vana vachiita vanoita zvavo. Nokuti kuda pamwe hazvina kunanganawo nevaroora vedu ava. Zvinenge zvikanangana nedzinza razvo. Nokuti zviri mudzinza medu. Ivo vana vava vanozobereka vacho kuti vazoroorwawo.
ipapo manje ndo pano mhiko dzacho ndo pano hoko havana kwa vana veduwo vaita vana vavo vacho kuti vazororwawo aiwa ndo pane mhiko yacho muno mudzinza redu ipapo ndipe vasikana vana vasikana ivava zvinotonetsa kana mukanzwa uchinzi ane musha wake haari kumba kwake asi kuno hakudyiwe hakuna chinouya kubva kuwasha vedu kuti tito aiwa tiri kufara mwana wedu aroorwa ajirwa ipapo ihoko anenge akagara wacho anenge achitoshuva kuti dai ndadzoka hangu kumba saka hausi musha unonyatsotarisika unotopawo kuti vana ava varoorwa vari kumba kwavo mumwe anogona kunge ari kumba akaroorwa asi asina chakadyiwa kumba kwavo iwo pachake ari mumoto ichitadza kufamba zvakanaka waniso yacho ndo zvazviri mudzinza medu saka inenge ichitongonyonganiswa futi inonyonganiswa chete hapana kugarikika chaiko kunonzi mwana akagara mwe anogona kungogara asi chidyaiwo pfuma baba wangu murorerwe hakuna izvozvo hakuna mudzinza medu hakuna izvozvo saka imi mune vana vaviri chete ava vasikana ndino vana 2 vasikana ivava chete saka vazukuru mune vangani ndiri kungonzwa mimba wani ari muunifomu wani uyu yeuya ndiye muzukuru wangu chete vamwe vese mimba dzinongobva hapana chinobatika so ndashayawo ini kuziva kuti zvinobatsirika sei asi makazozvipira henyu kuti mawanirwa kwekuti muende muzora nhasi sekutaura kwamaita mukati kutozviendera uri dungamunhu pano takagara tiri tese munozokwanisa here kumobilizana kubatanidzana futi kuti aiwaka takutopinda murori umu titese tiende pamwe chete aiwa izvozvo sevanhu vari pano vari kundinzwa kutaura kwangu kana pane akabatikanawo semabatikaniro yandakaita inini handifunga kuti pane munhu angaramba kune vamwe zvavo vanoziva kuramba vamwewo handifunga kuti kune angaramba izvo pachena izvi hazvidi mari kaizvi izvi kutsvaga mari yokufambisa chete tobva tafamba tonobatsirwaka tonunurwaka saka ndiri kutokurudzira hama dzangu kunyangwe izvozvi sekutaura kwandiri kutoita kuti imi mese muri kundinzwa ngatitsvagei mari yacho kana tikinga tapirwa mukana tisunungurwe vanhu vaMwari tionekewo kuti hapane dzinza riri apo apa ndiri kutokukurudzirai kuti aiwa ngatiendei kana tikanzi tapirwa mukana iwo tiushandise tigonewo kuyambuka vanhu vaMwari tiitewo vanhu vanooneka panyika ndatenda tinotenda sekuru tinovimbawo kuti sekuchema kwamaita kuti aiwa dai tawana vanotokwanisa kutibatsira kuti matambudziko haasi pamwana watafambirawo asi patone mamwe matambudziko agara ari pai agara ari mumhuri sekuru makadi tiripo makasimba ose nani sori tata jamba protocol asi tinorohwa tikazvirega unziko wangu wakuenda pamudiki sei uchisiya mukuru aiwa zvinano basa rese izvozvo asi mazwi chete anenge achigona kufamba anongofamba hazvina basa izvo nematambudziko kai musukuru atese sekuru shoko rakasvika sei kwamuri mazivira mungaitawo chiitiko chemusukuru kuti chakafamba sei inini chiitiko ichi ndakazongoitawo chokunzwa asi ndikazochinzira zvangu pakati pakusununguka kwake handina zvandaiziva ndikazongonzwa kuti anga asununguka saita sei ashaya zvakanaka ndobva tangonyarara mamushure ndobva tazonzwa kuti asabhukwa vanzi vaenda kwamambo pamusoro pochiitiko chipi ichocho kwakunzi kuguwa uko kwakunzi kukaonekwa kwakafukunurwa pari pamusoro pomukomana sekretari uyo nekuti ndokumba kwaari kugara kupi ikokwe kwaakavakirawo saka ndiye akanga akazoona somunhu akanga asipo akanga ari kubasa kwanga achimboshava azouya ndopakati koizvi zvandiri kuona zvakamira sei uchitaura nomadzimai nemi pana akashaya here tikuona apa pakadai apa ndo pazvikazonzi panofunga pane zviitiko zvakaitika papi apa ndokutaura kwaakazoita kuti tizozvizivawo tese saka tazoziya kuzvakadaro sabundu pawakazoenda kupi pamambo uko vasvika kundobva vanzi imimi chiitai kuti titange taona kuti zvakamira sei uyai kuno kusedzinza nofunga vakazokurira kuenda vamwewo vakaenda isu hatina kukwanisa kuita sei kubudirira kuenda saka zuva rokuti chifi vazotumira mupurisa kuti azouya ndo zuva randikanga ndavapo nozuva rakaenda kuona saka ipapo ndapo
tikaenda takasvika tikaonawo chokwadi zviitiko zvacho, takaonawo kuno kahembe kwakuno chikadbox kunzange takajira zvese takangozviona kusvikira Sawira akanga aripo ndokuzoenda kuzoita nebadza kuti aone kuti mukati mugomba munei. Ndobva maonewa musina ichi, ndobva nza muna marume ndobva asongonza anochingoita kuti mudzorere hembe dzacho mupi mukati, ndokudzora kwakaita nguo dzedzi kusvika vafushira, ndo patikazobva ikokoko kusvikira pari zvinezvi ndozonza kuti kukambozingi kwambouyawo vamwe vakambouya, ini ndava ndisipo zvikare. Saka saizvozvi zvokuuya kwamaita uko ndo pandatotanga kutonzisawo kuti zvakamira sei saizvozvi. Saka pakazvarwa muzukuru ndanzwa muchiti hamuna kuzoziviswa, makazotoziviswa pakare kare muzukuru wafukuru. Makanga musipo futi? Aiwa ndanga ndisipo. Ndanga ndisipo. Musipo asi hamuna kuziviswa sasekuru kuti muzukuru wasva? Ndanga ndisipo. Ndanga ndisipo pazvakaitikawo izvozvo tikazongoitawo kungonzwa kuti ndo zvakaitika. Asi ndingati muzukuru wakatakurwa nevakomana vemarituals here kana kuti sekuona kwenyu? Zvokufungidzira zvinonetsa munhu waMwari. Nekuti kuti uchiziva kuti ndiwo here ana Jolijo vakatakura kana kuti pano vamwe vakaitawo humambara ihwohwo kudawo, nekuti kumashure kwambotawo nomukomana uyo zvakamboitika. Ivo vachivaitawo zvinhu izvozvo vakatozombowanikwa pana matope uko vabatiwa vaprofiti ndovakanga vachimboita zvinhu zvipi izvozvo izvi. Saka vakazombobatwa, asi vakazongoti vabatwa kudaro ndokuzongoti hunya yacho hamene ikasvika kumapurisa ikapera sei hatina kuzozviziva, asi zvakamboitika saizvozvo izvi. Saka kusvikirawo izvozvo nanhasi zviri kungoitikawo ipopa apa sokutorwa kwakaitiwawo yeyu kusvikawo nanhasi tikangomirawo tikaita sei takadaro. Aiwa, tinotenda sekuru. Handizivi kana mune rubatsiro rwamunofunga kuti mungade semhuri. Dai kwakuri kuti taikwanisa kuti taibatsirwawo tikaona munhu anotinunura, angotibatsira. Tinoremerwa mudzinza munomu zvokuti muupenyu tinopererwa kuti kwezvi zvinhu izvi zvinomboitwa sei, matambudziko yacho hayapere. Because kana kuti ufungidzirewo kuti ukashandawo kana kuti ushande chaiko chaiko, tinoita vanhu vakarevererwa mumaoko kuti uregere kana kuwana kana chimwe chinhu paupenyu. Ukatengawo kana mombe chaiyo kana ukatotiwo tupfuyo inongofa. Zvokuti izvo basa ndiro kutoshanda nobadza izvozvo kutaura kwanditi tafanike sei zvikaita seni. Asi ndaikatenge ndidotowawo mombe dzangu, asi dzinongoita sei dzinongofa. Asi ndikafamba kwandiri kufamba kwese ndinotonyatsoziva kutoti munhu ari kukonzeresa izvi, ndinotomuziva kuti ndingana ari kuita zvese izvi. Saka ini ndachitofungidzira kuti izvi kaizvi dai kwakuri kuti kana ari Mwari aita kuti zvinhu izvo kaizvi zvifambe zvakadai kuti tione munhu anotibatsira atibatsire, nekuti tapererwa tashaya zvokuita muupenyu hwedu, kana kuti ndiani ano uchenjeri ihwohwo ari kufamba achiita izvozvo. Shuwa kutaura chokwadi soka hatina kana kanhu katinako sekutaura kwanga uchita mukomana abva manje so. Kana ndikada kutarisa nokukura kwakaita dzinza neri, vakomana muno vakomana vakadzidza munomu vakadzidza, tese takatodzidzawo asi hatina kana kwatikaenda. Saka hatizive kuti munhu yeye ano umwari ihwohwo hwaari kuita ihwohwo kuti kusvika imwe nguva kuti hwana anobata maoko evanhu vese kuti varegere kana kuwana pfuma, varegere kana kuita chinhu. Iye ndiye ave nechinhu chete, ave nomombe, ave nepfuyo, nezvipfuyo zvese nomari, isisu vamwe tichishupika. Munhu iyeye uyu kauyu ini ndinotadza kuziva kuti munhu muupenyu kana dai anga achifunga dzinza harifaniri kuita munhu mbodzi, harifaniri kuita chitarisawo nemanje kuti nekutambudzika kwatinoita soka kana kuti rubatsiro kana akanga akatova nadzo kana akaita sei kubatsire, asi tiri kutotimba nobadza yeso. Ndano makore 4 kana 25 ndikutimba nobadza, asi nokushaya kwokuti kana ukada kubata chino hapana kana chinobuda, kana ukada kuti uwane chino hapana kana chinobuda, uye dzekuita sei hapana kana pundutso, unomondoshanda dikita chuchuchu hapana kana chibodzi chinofamba. Saka kushaya ikoko nanhasi tikutokumbira kuti dei tatangowana munhu anotibatsirawo kungoti sevanhu tisina mari, nekuti kuti ubatsirwe nomunhu ano mari iwe usina mari zvinonetsa somunhu usina dzinza naye. Asi ndingokushuwira kuti dai zvaikwanisika zvazvo tabatsirwawo
pamwe tingangowanawo kuti pamwe vari kukonzeresa izvi ndiani anobatwa upi iwowo. Kana kuri kuti zvikaitika nembwa zvinongozikana kuti imbwa, kana kuri kuti zvikaitika nomunhu zvozikana kuti munhu ndiye akaita zvinizvi. Ochibvunzwa kuti munhu iwe zvaunozviitira izvi unozviitirei nokuti unenge wanyangadza dzinza. Shuwa kutaura chokwadi dai tatagona kuona anotibatsira. Tsitsi topinda muvanhu kuti tingonzwiwawo tsitsi nokuti tatambura mukati momusha unoyu. Handizive kuti kana vabereki vedu vakanga varipo kareka vanga vasina zvinhu zvakaita sezvizvi. Hamene kuti uzivo wakauya sehumwari ihwohwo huri kuitwa ihwohwo. Hunosvika imwe nguva yekuti tikagumbuka iwe sokutaura kwateta kuno kusoka. Shuwa zviri nyore kuti nhasi ndiri kungotaura ndiri panapa, asi pfungwa inombondibata. Pfungwa inombondibata shuwa ndichifamba nokufamba kwandeta indofamba kuvaprofita nokuti inini ndinonamata. Kwandinogara ndinonamata every day ndinenge nchitotsanangurirwa mamiri anenge akaita matare aya. Asi vanhu ivavo havazi kugura, vanhu ivavo ngavasiyane nezvinhu izvi nokuti izvozvi pfungwa dzinombotibata. Pfungwa inotibata ka haina kumbonaka. Tinozongozvidzoreredzwa kuti kwaunonamata unonzi no siyana izvo, asi ingoshandisawo minamato iyi, mushandisawo minamato chete. Asi mweya iwoyo nomunhu iyeyu ngaaregere uyu. Nokuti kwazviri kuenda kumberi, kwazviri kuenda uchiramba uchidaisoka hazvisi kumbotifadza izvi zvakashata stereke. Ndotenda naizvozvo mashoko enu titeta totsamwa. Mune vana vasikana here seko? Ndinavo vasikana vandinavo vanongodzudzika. Vakarorewa asi kurorewa kachoka ndio zvanga chataura nongoona kana katikitiki kandojandina. Vanotovana yeso ndikatautaisa vana vatovanawo hobo vanawo vana. Asi vanongogara inino kana kuti ndichitawo hanya nokuti inini ndinofamba kare ndikafamba kare ndichifamba pesa pandotonzwa zvazviri kuti havadiba kuti munhu iyeye haadi kana kuti ndiwane chokudya inini pavana vangu uye zvanohondo nevana vangu kwete zvokutamba. Asi ziso rangu manje rakatarisa kwete zvokutamba. Ende kana uripo panapa zvizive kuti I'm so dangerous. Zvinhu izvozvo siyana nazvo kwandiri. Inini ndisiye ndakadaro nokuti handizoda kukubvunza, asi iwe zvizive kuti kana uripo panapa uri kuita izvozvo mudzinza munomu siyana nokumba kwangu nokuti handizvidi. Inini kana wandibata indoda kuti kana iwe uchiziva kuti uri kumbofamba ukange wandiwana inini nditore munhu waMwari, nditore iwe uri kundidzudza apa ndotonzwa kuti zviri kuita sei nomafambiro. Asi inini zviniyo zvizvika izvi zvinondibata zvakanyanya kuti ndizvo zvinoita kuti kazhinji kana handigone kupinda kana pese ndinongoramba ndongoita kugara chete ndikasungika so pamusoro pomunhu iyeyu nokuti inini upenyu hwangu akandireverera. Kana kuti ndishaye kana chinhu ndiite munhu anongogara chete. Vana vangu iyoso kana ukatarisa vakuwasha vachoka vakamira apo soka unototadza kuziva kuti vakuwasha ava chimiro chavakaita vaka vangatadza kundipa mari here. Ukatarisa mumwe anenge akati ano bhegi so anototenga goridhe asi kana sendi randinotodya vakuwasha vangu chaivo. Asi kana sendi ranodya hapana. Pamusoro pomunhu iyeyuyu vachikudiva kuwasha makambobvunza here? Havana kana hanya nazvo nokuti inini ndikazvinzva zvazvinoreva pakarepo pano zvavanoita achita kuti vanongocheta akanga afunga kuti iko zvineso ndakuda kuti ndichigadzirisa so kwatezo rangu zvinongopera zvinongofuriza zvakadaro. Asi antoniti baba ndigadzirira iwe ndo unondikumbodai zvinongofuriza zvakaita sei zvakadaro pamusoro pomunhu upi chete iyeyu. Asi manje ndati ngwarira iwewe zvauri kuita kana uripo pano watch out because inini ndakatogumbuka kudhara nounhu hwauri kuita nokuti ndinokuziva nodzese zvauri kuita zvese ndozviziva. Inini ndiri kumbofamba kwandofamba ndinotenga chitokuziva kuti ndo zvauri kuita asi zvisiye zvinizvo zvezvo. Iwewe wosiya novana vangu vese. Handidi mwana wangu wokuti inini kana ndazvara mwana wangu inini nokuti iwe zvineso ndakuti inini ndichikura mwana wangu aitawo musha wake munhurume handiti kuramba akafudzwa newe futi ndiri kukuona usabvunza kuti handizi. Asi ndati siyana nazvo izvozvo bata kumba kwako kana wazondibatawo kumba kwako uya undibvunze. Asi ni kumba kwangu siya nokuti ndikukuona siyana nazvo. Ichi chiitiko chinorwadza ichi. Kana kuri kuti munhu akatora umwana iyeyu ari kuita zvaari kuita iwewe manje tanga wafunga kuti dai wauri iwewe wainzwa sei, dai anga ari mwana wako wainzwa sei kuti izvozvo zviitiko izvozvo uzviite waitwa nomubi yako. Tsika yeyo isiya atiide. Tikuda kuti tiwana anotibatsira munhu waMwari. Kana achitibatsira unoti mari yacho hatina, kana atoti pamwe tingatsvaga munhu anotibatsira kuti tibvise mari hatina. Dei tataona munhu anotibatsira zviri nani kuti tione kuti tingapunduke sei apa nokuti tatadza kuugota moto isisu tondoramba chitonohwa chete every day.
Tinotenda sekuru, tinovimbawo kuti muchawana rubatsiro sekutaura kwamuri kuita. Ende chikumbiro chedu ndechekuti kana mazowana rubatsiro zvakare mogara pasi kasedzinza ukama woita sei kuenderera mberi ndizvonaika zvakanaka sitereki izvozvo zvakanaka sitereki kuti tizogara pasi asi ngatigare pasi tichiziva kuti tagadzirisa kana tagadzirisa iwewe wachewe kana dai kwauchinzi ndiwe unenge wazowaniwawo zvinhu izvozvo zvakadaro iwewe kana nyange usina kuwaniwa waenda kozoita kuti unozoenda komedza zvimwe zvinhu zvatiri kunzwa kuti zvauri kuita handitika kuti iwe uregere kubatiwa pakadaro apa kana kuti iwe uri kuzoenda kozoita kuti zvinhu zvezvi zviregere kuitika zvingoparara zvakadaro siya tsika ipi iyo inoti tiri kukuziva zvauri kuita siya izvozvo tikuda kuti tizogara pasi zvakanaka tizoita sedzinza tinzwirane tsitsi tichibatsirana apo nopapo kwete kuramba chiita zvinhu zvakadai atizvide nokuti zvinonoizi. Tinotenda maita basi sekuru makadi tiripo edu kuri sei kuno kudotitwa uri naiti ndikuona kumashure kwangu ni mari kawo ndiwe yatutangere takutanga kuendesa ere kana kuti tine mazuva mashoma pambira vachiri kuchora imi matoti magadzirisa yemi tisati ini gorona nakulima vana vakalima maneta akasimbidza rodzi aiwa ndaneta ndakura okay kana panhamo chaipo vanhu vanoseka sekuru nematambudziko emusukuru sure muchinditsanangurira sekuru zvakafamba sei panhau yemusukuru kuti zosvike pano pakunzi musukuru wakafukunurwa ukashaika muguva zvakafamba sei kana muchiri kurangarira muzukuru uyu zveshuwa taingonzwa kuti kwakafukunurwa mwana so zviro zvavadiki kwakawandiwa zvino tisingazive kuti ndiye muzukuru here akafukunurwa afukunurwa kudaro vakazoenda kwamambo vasvika kwamambo ndo pakatumirawo mambo ukunza mupurisa chienda kupi chienda kubhuru kwachipendekare chiwa mupurisa yakasvika tobva taenda naye ikoko kwakafukunurwa mwana tikasvika ikoko ndokuona jira racho rimwe racho riri uko hovhorosi yacho anga akapfekedzwa iri uko zvimwe makadhibhokisi yacho yakaenda akatakurirwa yange ari pagomba pacho saka zvadaro ndo patikazodzorera zvinhu zviyezvi zvese yemupurisa yakanga aripo tobva tapedza basa redu tobva tadzokera paumba ndo zvakona muzukuru anga akura sei anga rikacheche akangosununguka nokupindiririra futi maona saka ndo mazire yangu nadzo sekuru muchiti pakavigwa musukuru ndo pamakazoona kuti ndokuhirosi kunovigwa vana vachechi ndazo muchiti hamuna kuzoziva kuti ndiye here muzukuru kana kuti sezvo kuriko kunovigwa vana vakawanda ikoko zveshuwa vakaenda kufukunura mbana vakaenda kuviga mbana amai ana amaiwo tikatovatora futi ana amai vacho ndokuenda nawo ndobva vaenda kutiratidza pakavigwa muzukuru ndokuti tipazive kuti ndo panganga ari sure maenda kwachangamiri vakanoti chichangamiri vakanoitonga vachiti kudii kuti muzosvike pakunzi aiwa endai kwachangamiri kukazoenda akomana ini nana kukuenda zvangu mungu saka tichanzwa kubva kunana sekuru vamwe vacho vakaenda kupi kwachangamiri sure saka baba ndanzwa kuti ndimi sekuru vahombe mudzinza ndapi matano makazotorawo mushure mekunge izvi zvaitika izvi hapana matano yakazotowa sokutsanangura kwakuchita vakomana ukuti hapana kana kufamba kushayiwa mari izvozvo ndo dzaitidzudza kuti tifambirewo zvinhu izvozvo so kutaura kwanga zvichiitwa pa mari manje ndeyaitidzudza inotodzudza iri zvachitofanira kutofambirwawo zveshuwa ndokuti chiitiko chimwewo chinoshamisira munyika shuwa saka kubva ipapo kana kumapostori chaiwo kungonobvunzirawo hapana chati chaita hapana takatarisa sekuru nanzwa muchiti mari ndo dzanga dzichinetsa kuti tifambe asi mimi kwamuri shoko rakasvikawo sei kuti ndo zvaitika kupi
kunoigwa vano shoko rakazouya naSaphuku ndakazwa kutuudza kuti uku kwakafukunwa mwana. asi zvokufukura zvakaitika kwamazuva amangani mwana atoenda kunoradzikwa? mazuva mangani nenge 2 or 3 ipapo. Singakanganwi zvangu kana zvosiso zvinhu zvakaitika kare. Saka tozoti kunowanzoenda madzimai tichanzwa kunana gogo kuti pavakaenda paipa tozoti vanozodzokera kazuva rechimangwana kuti vanotarisa kuti zvakamira sei. Tichanzwa kubva kwavari kuti vakazombodzokera here vachinoonawo kuti pavaviga mwana pakamira sei. Tanzwa sekuru muchiti hatina kuzokwanisa kuti tinofamba. Changamira vana kupa here mukana wekuti tokutsvagirai vanhu vakuti vakubatsirei pakufamba kwamusinganobhadhariswa mari? So kutaurwa kwavachiti vanovakomana avo vaya vakaya kushandira pakadohwata. Saka avo ndo vakanga vane mari manje kuti titore vanhu vaino mari yacho nokunetsa kwairi kuita ndo patikazokoniwa manje kuti tiwane mari dzacho ndotivo vaitoita kuti nhasi chaiye mufanira kuita sei kurongana tozoona manje kuti mari yacho hapana akanga ane mari zvakatonetsa kusvikira ubva mazuva kusvikira nhasi mungu. Asi chiitiko ichi ndechekutanga mudzinza here kana kuti mumhuri takatarisana nekufukura kwangu? Ndechekutanga ichi. Hakuna chati chamboitika? Sure. Kuti takatarisana nekufa kwevana vacheche vane mazuva mamwe chete maviri sekutaura kwamaita kuti uyu akanga achangobva kuzvarwa nekubva atoshaya. Chiitiko chekutanga zvakare here ichocho? Ichocho ndechekutanga ichi. Ndechekutanga chatakaonawo. Takatarisa sekuru handizivi kuti semhuri semi murimi baba vemhuri ndezvipi zvamunofungidzira kuti mungade kubatsirwa nazvo takatarisana nechiitiko chinosuwisa kudai? Sokutaura kwamaita muri pano kuna shefa kuti kana de mukatiwanirawo vasingabhadharisawo mari vaise kutaura kwamaita aiwa tinozvifarira chaizvo ndokuti chiitiko chikaichi chakatobata munhu wese kuti ko chirudzi chirumboitika maona mukati momusha munhu. Tinotenda sekuru. Regai ndinzwe kubva kunana sekuru vamwe vacho vakaenda kuna Changamire kuti vakanonziwo kudii. Iko zvino vandagara nawo zvakare ndivamwe sekuru vechipiri mudzinza rino. Regai tinzwewo sekutara kwaita sekuru yekutanga kuti aiwa inini pakazoendwa kwa Changamire kunoripota nyaya iyi aiwa inini ndakanga ndisipo. Regai tinzwe kubva kuna sekuru vandinawo pano kuti Changamire vakanoitongawo vachiti kudii. Makadii sekuru? Ndiri pamedu makadiwa. Ndiri nani nematambudziko kai muzukuru? Ndiyo yakaoneka. Naika. Anga muzukuru wechingano? Uyu muzukuru kutanga nokuti mwana achangotanga kusununguka. Ndiye mwana wokutanga wake. Asi mimi kwa muri muzukuru wekutanga futi? Aiwa inini ndino vangu vazukuru vangu inini kumuri mba yangu. Uyo mwana womnyinina ndiye muzukuru wake wokutanga. Ngangoti wechipiri nokuti pano mwana mukuru munhukadzi ane mwana wake ati kurei kakuma 6 years inafunga 7 years. Saka uyu musikana uyu ndo wechipiri. Sekuru, tanzwa chiitiko chisina kujairika ichi kuti chiitiko chinorwadza. Imi mosa sekuru shoko iri rakasvika sei munzeve dzenyu? Shoko iri rakasvika chokwadi munzeve mangu. Ndataurirwa nababa mudikava kuzvarwa kwemwana tangira pakuzvarwa kwemwana semunhu ndinongorwara handina kukundawo kuenda ikoko. Baba mudikava ndo vakazotenda ikoko vakazoona zvawana mai vakaenda kunoradza mwana wacho kumakuva kunoradzwa vana vadiki ikoko. Pavakapedza vakadzoka zvekare baba mudika vachindiudza kuti aiwa zvinhu zvacho zvapera zvafamba zvakanaka igwe mwana wewe. Ndikati aiwa zvafamba zvakanaka. Saka nonguvawo ichangotiwo darike 2-3 hours tabva tanzwa futi mushure kuti mwana uyu ashaika pakuzvarwa kwake
saka ndobva noradzwa uko. Saka pakufa kwake kwakaita mwana uyu akaigwa zvakanaka, asi papera 2 days 3 days ndipo patikaona mwana uyu akunzi kwafukunurwa guva remwana. Saka mashoko aya akasvika kwaSabhuku kuti ndo nyaya yakaitika. Sabhuku akanyorerwa tsamba wakaenda kwaDotito. Asvika ikoko ndo pavakakurukura naChangamire. Ndo pavakanzi mutotaurira mukoma wacho mukuru wemuimba yacho achireva inini handina kukunda kuenda ikoko kwaChief. Ndakazotuma munyin'ina uyo namba 3 ari paserapo ndiye ndikatuma akaenda ikoko. Ndo paakazotaurirwa kuti atako kudai kuno muri kachikwata Sabhuku neni novakomana vese vakadaro naSahwira wedu kwanakampariro ari pamirapo. Saka ndo atikaenda nawo kwaChief. kwaChief ndo vatasvika ndo patabvunzwa nyaya yacho kuti yakambofamba sei, mwana uyu akaradzwa sei, chii chakaitika kuti mwana uyu azowanikwa afukurwa. Ese tikataurawo zvikonzero nokuti isusu hatina kuziva kuti ndo chiitikwa, asi takazoita zvokutonzwa kuti ndo nyaya yacho yaitika kumakuya uku. Saka patikaenda naChangamire akatitaurira manje wakati mimi hamusi kuziva here kuti magunakuna yanenge yaitika mumusha sezvo sezvinhu zvinge zvakadaro. Saka mimi munozviona sei sezvinhu zviri kuitika zvakaitika musha menyu. Tikati haisiso hatino maonero atingakwanisa kunge tichiita, asi kuti zvinhu zvakatikahadzisawo kuti ko zvinhu zvakafamba sei. Saka vakati Changamire muone kuti pakakanganisika, zvakutoda kuti mimi sevanhu vakuru mugare pasi mutaurirane mukwanisa kufamba muona kuti zvinhu zvakamira sei. Saka isiso zvochokwadi tisati tagarawo pasi ndipo pakasvika akomana vakasvika kunoku vachitiunganidza zvikare ana neshamba. Saka takabva tangotaura navo kumba kwangu uko ndokwavakasvikira uko tikaitaura nhau yacho iyoyo. Saka ivo vakanga vakutibvunza kuti samunofanira kuona kuti nhau iyi maifambisa sei, tizodzoka tozonzwa kuti zvakamira sei, mwana uyu akafukunurwa nani uye chii chakaitika. Isiso nokuona kuti sezvinhu zvanga zvakatiomera nguva yavakasvika, panguva yayo mari yakatadza kukwana kuti tikwanirane kuti tingafambe. Saka zvinhu zvake hazvina kuzoti zvitifambire manje nokushaya mari, asi shungu iripo yokuti tinge tichifambira zvinhu izvi. Saka zvakatinetsa kuti ko zvinotozvifambisa sei, zvinhu zvake zimari hatina kana pokutangira chaipo hatina. Munhu ari kutiwo kana akawanawo ka$5 akwanisawo kuwanawo ka$5 kokumhanya kutenga hupfu okudya, kuti achimhanya nozvizvi manje takaona kuti zvinhu zviri kutoremera kwatiri vanhu manje. Saka hatina zvokuita. Saka ndo mafambiro yakaita nhau yacho kuti tizomira takadai kuti mimozokwanisa kuzosvikawo nhasi muchida kuya kunzwisisa kuti ko nhau yacho yakafamba sei. Mukana wokushayika chete kuti isusu tingafambe sei, tingadii, kana kuti vangatipawo mazano ekuti dai madai pakutotsvagawo batsiro kuti tibatsirwewo nevanhu vanouya kutibatsirawo zvakasununguka pasinawo kutaurawo zvamari. Ndo zvimwe zvatiri kungoedza kukumbira kuti tibatsirike. Isiso ndo zvatiri kutodawo isiso nokuti tashaya pokutangira kana pokuti tingafambe nazvo sei. Ndo makutaura kwangu kwandiri kuitawo. Ndanzwa baba muchiti pamakaenda kwaChangamire ndo pamakanotsanangura nawo esei. Pamakazonofukunura muchiona shuwa kuti makanga musina mwana, ndezvipi zvimwe zvamakazoitawo? Kunonga here mbatya dzakanga dziri kunze kana kuti? Izvozvo zvakuti ivo mukoma vabva kotaura pavo ndo vakakwanisa kuenda kuona kuti inini semunhu murwere akati oneiwo kuhora kwandiri kuita. Imi ndimichiendana naSahwira nevamwe varume nabamudikava kuti muende kogadzirisa nhau ipi nhau iyoyo, mukokorodzawo zvinhu zvacho zvese zvakabudiswa panze muzvidzosere muguva
sezvo akaenda kuna Sawira ndiye akazobata basa rake Sawira ikwawo. Vakauya vakazonditaurira kuti tapedza basa riye tagadzirisa guva riri mwana riye. Usaupe papa panozombofamba? Hapana kuzokwanisa kuzofambiwa nokuda kwezvikonzero izvozvo zvokuti takashaya pakutangira kana mari hatina. Ndo zvakatimisa chete. Ndanzwa muchiti kwazvakaitikira kuomba kweimba yemunina wenyu makabatana zvakadii semhuri? Tozoti dzimwe mhuri dzinoti isusu hatitodyidzane nekwamaiguru, vanti hatidyidzane kwabamukuru, vanti hatidyidzane nekwamainini. Ukama hwenyu mimiwo sedzinza wakamira sei? Isusu takangobatana, hatina patikambopararana kana panhau dzakaitika idzodzo kuti pave nokushayika kwemwana. Sezvo ini ndakanga ndichirwara ndakatuma baba mudikava kuti imi muchiende kuona kuti zvakamira sei, nokuti semwana mudiki painofambirwa nevarume asi kuti zvinotowa chembere nevamwe akadzi akuru ndo vanoenda kuradza mwana akadai kasvava. Saka ndo vakazoenda kuronga uko wana amai vakatuma vakaenda kuita basa rero, ndo zvakaitika. Hapana chivanhiri chinofanira kuzoitwa kumwanasikana anenge arasikirwa nemwana wake zvichida zvakare nekuzoshayika futi muguva kwakaita mwana wake? Hapana chivanhu chinofanira kunge chichiitwa here pamwana iyeye? Chivanhu kana paripo mwana iyeye semwana anenge asiriwo dzinza, semwana womukuwasha woko hatizivo kuti rudzi wake rudzii, ano here iye hatina kumbozvicheka kana kuti tizoone kuti zvinofamba sei, hatina kuzowana. Saka vakuwasha asi vakatouya here vakaziviswa kuti ndo zvaita? Vakaziviswa asi havana kukwanisa kuuya, vakafonerwa havana kukunda kuuya. Une nhau dziri kumabhazi here kana kuti dambudziko rokushayikwa kwemari kana kuti ivo vaigona kunge vachiramba hatingazive? Vamwe vaigona kurambawo kuti aiwa isi hatizvizive kana kuti mwana uyo anga asiri wedu, so mwana uyo akanga achingoendaendawo. Wasanga akatoroorwa ake ri mwana? Akuroorwa chaiko kwakuti zviroto hazvisiri zvokutoti kuroorwa, noti kuroorwa munhu unenge watobvisirwa mari. Kana zviri zvomukotokoto zvokufamba izvi zvinhu zvokungowanikwa nomurume amuda pakarepo ita zvavanongoitana ikoko zvingofamba zvakadaro, sokuti ndo zvaingokwanisawo kuitikawo panguva yacho. Saka akazopuwa pamiri nomumwe murume watisingaziviwo. Ndo dambudziko riri pamwanasikana. Saka anga asina kumbobvira aenda ake kumurume wacho, akangogara ake pamba pamba? Anga ari papa mukoma wacho kuda ikoko pamwedzi nguva akanga achitoendawo kumurume wacho, hapana zvatinoziva. Asi panhama havana kutomboya futi? Ivo vabereki vacho ivo vakuwasha havana kumbouya futi. Havana. Saka sidzima angoti arike tivige hedu kupi kuno? Saka pana kuti mwana mudiki akangogona kuti ngaigiwe mashoko yozongofamba yosvika kuno yakamupa mwana uyu. Saka ndopa akafoniwa ipapo amena kuti vakapindawo kuti chii ndozvanisingazive. Uchangamire makatsanangurira here magariro acho kuti even vakuwasha havana kutokwanisa kunge vachiuya pai, hatina kukwanisa kunge tichitovaziva zvichida mamwe madzinza ka sekuru anogona kuti wedu haavigwe kupi kusaidi? Ipapo hatina kana kuti titaura kuna achangamira kunze kwozvakatotuma mupurisa wavo chete kuti chiende munogadzirisa makadai makadai. Vakatibvunza kuti saka kana zvinhu zvakadaro munozviita sei? Tikati isi tinongoendawo ipapo tongoembera kuti zati kuzive padzinza rako asi zvaitika ndizvozvi zvakamira zvakadai zvakadai. Saka takukukumbira kuti tikuradze kunoku sokuti tisatizive rudzi wako, hatizive mutupo wako. Saka takukumbira kuti tichikuradza. Ndo chinhu chatikaita tichiembera ipapo kuitira mudzimu yokumusha kwamwana. Ndo pakazodzoserwa zvinhu zvanga zvabudiswa ndo pavakaiga. Tichanzwa kubva kune musikana kuti akanga atozivisa here baba vemwana vachona. Tichasa baba, ndanzwa kutaura kwenyu kwesoko, ndezvipi zvamunofunga kuti zvingadai zviitwe kuti mubatsirikanise mhuri muzive kuti chii chakaitika pamusukuru wenyu?
ya izvozvo chikumbiro chatiri kutokumbirawo kuti tingaone sei rubatsiro kana ruzivo kuti tionewo kuti tizive kuti muzukuru yakafa nei, chii chakaitika kana kuti azvisvikira kuzopfukunurwa. Ndo pane pfungwa dzedu ziri kutidzodza kuti tione kuti tingabatsirwa nani angaedza kutibatsira. Ndo chikumbiro chatinacho. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.